Mamukasei varume, mamukasei. Tiri murodhi inoenda kuLivingstone, just after Mons Road, pakati peMons neMazabuka. Pane trakiro randasenda apo raita Tsaona. Saka ndiri kukumbirawo pane vanokwanisa kutibatsirawo, vanokwanisa kufonawo kunhamba kana kuti kukonfemawo kuti kambani inobva kupi, because haina kambani nhamba. Saka kuti angakwanisawo kungotorawo picture repassport rake driver uyu abva atisiya. Saka ndiri kukumbirawo kuti tongobatsiranawo kune vanozivawo kuti tikwanise kuwanawo hama yedu, kuti tikwanise kuwanawo help. Because izvezvi ndopatiri paaccident pacho. Nhasi date 19 mwedzi wechi8 2023. Saka tiri kukumbirawo tibatsirane varume, because hapana ari kutomboziva kuti zviri kufamba sei. Tiri kutotsvaga kuti tikwanise kubatana nevamwe vacho. Because motikari iri kuratidza kuti yakalodha marasha yanga ichibva kuHwange, iri kubva kuHwange. Saka hapasina watiri kukwanisa kunge tichitaura naye, hapana ari kuziva. Saka tokumbirawo kuti mutibatsirewo hama. Kune vanozivawo murume uyu vakwanise kubatanawo nehama dzacho. Ndopatiri paitikira Tsaona izvozvi.